Pachipamwe vadikani, rino izuva reGumi namashanu rokuverengwa kweOmer pagore rino ra2026. Naizvozvo yatitangei namaropafadzo. Makaropafadzwa imi Mwari Baba, musiki wezvinhu zvose, makatiyeresa nokutitsvenesa nemirairo yenyu, mukatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer. Rino izuva reGumi namashanu, zvichireva mavhiki 2 nezuva rimwe. Amen. Amen. Ngatitangei nokuverenga Isaiah 1. Tongoverenga zvedu pana Isaiah 1 kusvikira Isaiah 9, Isaiah 9 verse 1 to 9. Atende pana Isaiah 9 nendavhura Isaiah 1. Zvikanzi isu tazvarirwa mwana. Amen. Kunyange zvakadaro hakuchazova zvine rima kuna avo vakanga vari munhamo pamazuva akare akaninipisa nyika yeZebhurini nenyika yeNafutari. Asi panguva inouya achakudza Garirea reve dzimwe ndudzi nenzira yokugungwa mhiri kwaJorodhani. Vanhu vaifamba murima vakaona chiedza chikuru, avo vaigara munyika yomumvuri werufu chiedza chakavhenekera. Makakurisa rudzi mukawedzera mufaro wavo. Vanofara pamberi penyu savanhu vanofara panguva yokukohwa, sokufara kwavarume kana vachigoverana zvakapambwa. Nokuti sapamazuva okukundwa kwavaMidhia vamakaparadzira, joko raivaremera nedanda raichinjika mafudzi avo, iyo tsvimbo yavamanikidzi vavo. Shangu imwe neimwe yomurwi yakashandiswa muhondo, nenguo imwe neimwe yakaumburudzwa muropa zvichapiswa, zvichava huni dzomoto. Nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, uye umambo huchava pamafudzi ake. Uye achanzi gota rinoshamisa, Mwari ane simba, Baba wokusingaperi, muchinda worugare. Kukura kwoumambo hwake nekworugare rwake hazvizove namagumo. Achatonga pachigaro choushe chaDhavhidhi napamusoro poumambo hwake, achihusimbisa nokuhutsigira, nokururamisira uye nokururama, kubva panguva iyoyo kusvikira nokusingaperi. Kushingaira kwaJehovha Wamasimba Ose kuchazviita. Amen. Nharirire yakataura pamusoro pokuuya kwaIshe wedu mutongi mukuru, mwanakomana waMwari. Yakataura pamusoro pezvaaizenga achiita uye zvaanenge awira. Akataurawo pamusoro pezvaari. Ndizvo zvatinodzidzisa pamavhiki ano okuverengwa kweOmer, kuti tive saiye, kuti tione hunhu hwake. Amen. Ngatiendei pane chiverengwa chepiri, Isaiah wakare asi wa42, tichiverenga kubva pandima yokutanga kusvikira pandima ye4. Muranda waJehovha. Tarirai muranda wangu wandinotsigira, musanangurwa wangu wandinofarira. Ndichaisa mweya wangu pamusoro pake, uye achavigira ndudzi kururamisirwa. Haazodanidziri kana kuridza mhere, kana kusimudza inzwi munzira dzomuguta. Rutsanga rwakapwanyika haangaruvhuni, uye nomwenje unofungaira haazoudzimi. Mukutendeka achavigira vanhu kururamisira. Haangakoniwe uye haangaperi simba, kusvikira asimbisa kururamisirwa panyika. Zviwi zvichaisa tariro yazvo mumurairo wake. Amen.
Ndizvo zvatiri kuda kutaura nazvo pamusoro pazvo. Chinangwa chaIshe namafambiro ake. Pane matongero aiita Ishe wedu Jesu Kristu aishamisa. Asi tinoziviswawo nomurairo wokuverenga Omer kuti izvi aizvitoredzera pana vakuru vake. Nokuti shoko rakanga ratopupurwa kare pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu. Iye akanga achazongouya kuzozadzisa. Naizvozvo hatingazvidze magwaro eOld Testament. Naiwo tinofanirwa kuatarisa, tichiapenengura, tichiona kuti Ishe wedu Jesu Kristu, mwanakomana waMwari, Mesiyasi, Yeshua, ari papi. Tinoda kuona kuti zvinhu zvaaita zvinoenderana here nezvakanyorwa mumagwaro akare, musungano yakare. Izvozvo ndizvo zvinotizivisa iye. Ko, zvino takatoredzera pana Ishe wedu Jesu Kristu, takaita saye, sezvatinodedzwa kunzi imi muri maKristu, imi muri vaMwari namapisarema. Zvikanzi asi kana makaregedza kuchinja, makaregedza kusumudza chishanu chenyu, makakonfesa zvivi zvenyu, makatendeuka pazvivi zvenyu, muchafa savanhu. Tiri vana veumambo, vanun'una vaIshe wedu Jesu Kristu. Handei pachiverengwa timbonotarisa pamusoro paSoromoni naShimei. Zvichida tadaro yativerengei zvedu kubva kuna Nyumeri 35 pamusoro pamaguta eutiziro, tichibva pavhesi Nyumeri 35 vhesi 11 kusvika pana 15. Zvikanzi ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, taura navaIsraeri uti kwavari, kana mayambuka Jorodhani mapinda muKenani, musarudze mamwe maguta kuti ave outiziro, okuti munhu anenge auraya mumwe asingaiti nobwoni atizireko. Achava nzvimbo dzoutiziro kubva kumutsivi, kuitira kuti munhu anopomerwa mhosva youmhondi arege kufa asati atongwa pamberi peungano. Maguta matanhatu amunopa aya achava maguta enyu outiziro. Mupe maguta matatu mhiri kwaJorodhani, uye mamwe matatu muKenani, kuti ave maguta eutiziro. Maguta matanhatu aya achava nzvimbo youtiziro yavaIsraeri, vatorwa kana vamwe vanhu vagere pakati pavo, kuitira kuti ani naani anenge auraya mumwe asingaite nobwoni atizireko. Amen. Ndosaka muchizonzwawo muprofita Dhavhidha achiti, Mwari ndiye utiziro hwangu. Ndiko kwatinotizira kwose kana tichida kuponeswa. Panguva yatinoita zvakaipa hatimurangarire bodo, tinenge tichizvita vatongi vane simba, tichizvita tichiimba zvedu kuti paushamwari hwedu tega tega hedu, hapana anotitonga neubosi hwedu. Tine mbama nezvibhakera, nyangwe namate atinawo. Asi kana zvaipa, takwenda tichinochema, tichipfipfidza misodzi, tichitaura nenzwi risinganzwike, tichiti Mwari dai matinzwawo zvedu, matiregere, kuti tisaparadzwe. Takakanganisa, takaita nokusaziva. Kusaziva kupi kwacho? Munoita nekuziva, nekuti shoko rose munaro pamberi penyu. Munoita nekuzvikudza, asi munozotsvaga guta reutiziro. Guta reutiziro rakanaka, haringotizirwa nemunhu wose wose. Ane mhosva kana akatizira ikoko anobuditswa kunzi atongerwe mhosva yake. Mukunzwa? Asi uyo anenge asina kuita nebwoni, asina kuita achida, akatizira ikoko anowanda pekuvandira, kuti hasha dzevanomutsvaga vanoda ropa rake dzimboserera.
Zvikanzi kana adaro haachaurawa kusvikira muprista mukuru afa. Kana muprista mukuru akafa, anokwanisa kudzokera kuguta rake anondogara zvake, asi hapana anenge achane mvumo yokumuraya, nokuti anomuuraya anozvitorera mhosva yorufu. Kana ukauraya munhu iyeye, hakuna guta reutiziro raunoenda, nekuti nyasha dzaMwari dzaiswa panani? Paari. Zvino iwe wakada kuuraya nekukanzura nyasha dzaMwari, iye achazokuitirawo nyasha here kana zvasvika kwauri? Ngatifarire mashoko aMwari averengwa. Ngatienda zvedu kuna Soromoni. Pane nyaya inoitika kuna Soromoni pamusoro paShimei kuna Hunhu madzimambo. Dhavhidhi semunhu akanga ane mwoyo wakati omei, ari muteuri weropa, akati tarira kuna vanhu vakati ava, zvida akamupa mazita avanhu 2 kana 3. Akati vanhu ava havafanirwe kudzikira mubwiro bwavo murugare kana murunyararo, hanzi ropa ravo rinofanirwa kuteura. Akapa mainstructions iwawo ezvinhu zvaakanga atadza kuita iye pachake, akazvipa kumwanakomana wake kuti amuitire basa iroro. Zvaakanga ari mambo, akadi kungoteura ropa raJoabhu, akadi kungoteura ropa raShimei, kana remumwe wevanhu vaakanga akavenga, nyangwe neromuprista, haana. Akazvisiyira kuna Soromoni. Ko Soromoni dai akateura ropa remuprista aizvida sei? Akavimba, nokuti Soromoni akanga ari munhu akapuhwa ungwaru naMwari. Akati zvino zvandinopupura, zvandakatadzirwa navanhu ava, zvakagara pamwoyo wangu kusvikira nhasi zuva rangu rokufa rasvika. Iwe uchiziva zvaungaite neuchenjeri hwawakapuhwa naMwari. Ini handina kupuhwa uchenjeriwo. Mweya waMwari ndiwo waingonditi enda uku neuku neuku neuku. Iwe uzere neuchenjeri, ita sokuziva kwako. Ngativerenge kubva pavhesi 8 tozojamba tozoenda pana vhesi 36. Zvikanzi tarira kwauri kuna Shimei mwanakomana waGera muBhenjamini weBhahurimi. Iye wakandituka nokutuka kwakaipa pazuva randakanga ndichienda Mahanaimi, asi wakazouya akasangana neni paJorodhani. Ndikamupikira naJehovha ndikati, handingakuurayi nomunondo, asi zvino usamurega ave somunhu usina mhosva, nokuti iwe uri munhu wakachenjera. Uchaziva hako zvaunofanira kumuitira. Unofanira kumuburisira musoro wake wachena mubwiro neropa. Dhavhidhi akazovata namadzibaba ake akavigwa muguta raDhavhidhi. Nguva yakabata Dhavhidhi ushe hwaIsraeri aiva makore 40. Akabata paHebhuroni makore 8, uye akabata paJerusarema makore 33. Amen. Tazviwa izvo. Ngatichijambai tichienda patataura paya vhesi 36 inoti, mambo akatuma munhu kundodana Shimei, akati kwaari, uzvivakire imba paJerusarema, ugarepo usabvapo uchienda kumwe, nokuti nomusi waunobuda nawo ukayambuka rukova Kidhironi, uzive kwazvo kuti uchaurawa zviro kwazvo, ropa rako richava pamusoro wako. Amen. Hama dzangu, kana munhu ane kutadza kwaanoita, kana iwo wakauya kuna Ishe wedu Jesu Kristu ukaramba uchitadza, wamboregererwa. Kuedza tsitsi dzaMwari handi? Kuedza tsitsi dzaMwari. Jesu Kristu Ishe wedu nyangwe zvake akanga ane tsitsi, akaita zvaakafanirwa kuita panguva yaakauya. Asi munoziva kuti munhu wehondo, kana yasvika nguva yekuparadza, anoparadza.
naizvozvo musarambe muchiedza patience yake, musarambe muchiedza mweya wake wounyoro, wetsitsi nokunonoka kutsamwa. Dzimwe nguva hamuzive zuva raanenge akatsamwa, zvino wakamuedza ndiwo unotanga nekuenda, waakatsamwira chaiye asati aenda. Ngatiregerei kupinda pakuedzwa pakuramba tichidzokorodza chivi chimwe chete, chiti Mwari, chiti Ishe wedu Jesu Kristu akati haiwa unofanirwa kuregerera munhu 70 times 7, 490 years. Uchingoregerera munhu chete, akauya kwauri musuwe akati ndakutadzira zvanzi kumuregerera. Ishe wedu Jesu Kristu haana kuzotaura zvake kuti pamusoro pechivi chipiko chatinomuregerera. Akanditadzira ikoko zvino zvakadzoka 2 minutes later oita chivi chimwe chete icho, ndongoramba ndichimuregerera chete kusvikira 490 times. Izvo zviri kuna Ishe wedu Jesu Kristu, hatizisu turipo pakutonga. Asi Ishe wedu Jesu Kristu aiziva kuti munhu unotadza mazuva ose, naizvozvo aitaura hunhu hwake pamusoro pekuregerera, paaiti imi munofanirwa kuregererawo saizvozvo, nekuti kana matadza munoda kuregerera. Haizi nyaya yechivi chimwe chete. Akazviona kuti tiri matera, hatizive, naizvozvo tinenge tichidzidza pachivi chimwe chete nechimwe chete chatinenge tichiita. Pane pamwe panozosvika pakungwarira kuti ini ndauda kutora shoko raMwari ndise mumwoyo, ndiregere kutadzira Mwari. Kune munhu ane uchenjeri anoda Mwari, ndizvo zvaanoita. Muri kuzvinzwa ka? Zvanzi ipapo Ishe Shimei akati kuna mambo, ishoko rakanaka, muranda wenyu uchaita sezvakarehwa naShe wangu mambo. Shimei akagara mazuva mazhinji paJerusarema. Zvino makore 3 akati apfuura, varanda vaviri vaShimei vakatizira kuna Akishi mwanakomana waMaaka, mambo eGati. Vakaudza Shimei vachiti, tarira, varanda vako vari Gati. Amen. Munoziva murairo here wokutiza kwavaranda? Kana varanda vatiza kava kanogara pane rimwe guta, ivo haufanirwa kuvateerera pamurayiro waIsraeri chaiwo. Saka musati matomboenda kure, zivai kutadza kwaShimei. Wakanga uri munhu wokutadza, asi ichichi chatova chimwe chivi. Chivi chinozoita kuti kutonga kwaSoromoni kuite zviri nyore. Ateverera varanda vakanga vaiskepa. Murikupaona, angadai akatsvaga zvake vamwe varanda, kana kuti akatsvagirwa navamwe, akagara zvake zvakanaka, nokuti Soromoni akarakidza tsitsi huru, akati baba vangu vaida kuuraya zvavo munhu pamusoro pekuti vakanga vatukwa naye, nokutemwa nematombo nekudirwa jechi. Zvikanzi ina handingadaro, handingaurayire munhu pasina, ngaagare zvake muguta muno, aite munhu kwaye, agare zvake akazorora, asi ngaaregedze kubuda muguta muno. Varanda vakatiza, akatyora murau waMwari. Zvose izvi zvokuti atyora murau waMwari uyu zvakanga zvisina basa, nokuti akanga atyora mhiko dzaakaita pamberi paSoromoni. Zvino Soromoni akaudzwa kuti Shimei wakanga abuda Jerusarema akaenda Gati, akadzokazve. Akatobuda nokudzoka, haana kubatwa achibuda chete, akatozobatwa adzoka zvake. Mambo akatuma munhu kundodana Shimei akati kwaari, handina kukupikisa naJehovha here ndikakunyevera ndichiti uzive kwazvo kuti nomusi waunobuda nawo ukafamba kumwe uchaurawa zviro kwazvo? Iwe ukati kwandiri, shoko randanzwa rakanaka. Amen. Saka Jerusarema rakanga rakaita sei? Seguta reUtiziro. Muri kunzwa ka? Uri munhu waitirwa nyasha, zvikanzi haiwa iwe hatingakuuraye, nyaya yako iyi iduku-duku, zvawaita izvo waita usingade. Guta reUtiziro. Muri kuzvona? Harisi pakati pemaguta eUtiziro akataurwa haya, asi guta reUtiziro pakuti Soromoni akamuudza kuti rugare rwako rwuripo kusvikira wabuda muguta rino. Naizvozvo ukabuda muguta rino, mutsiviri weropa. Soromoni ndiwo vakanga kuzviita mutsiviri weropa, nokuti baba vake vakanga vafa nechigumbu.
akati aizoteverera Shimei kwaanenge ari akandomuurayira ikoko. Zvino adzoka afunga kuti ari sefu. Maona kuti munhu anoda kugara achingotadza so, achingoregererwa chete. Adzoka apa akafunga kuti pamwe hapana azviona, asi kana vazviona ndadzoka kamuguta ko ndichine mhaka yeiko. Handina kutiza mambo. Hadzisi idzo mhiko dzaakaita, akanzi usabuda muguta. Verse 43 zvikanzi zvino wakaregereka kuchengeta mhiko yawakapika kuna Jehovha nomurayiro wandakakurayira. Mambo akatiwo kuna Shimei, iwe unoziva kwazvo zvakaipa zvose zvawakaitira baba wangu Dhavhidhi, naizvozvo uchadzosera zvakaipa zvako pamusoro wako. Asi mambo Soromoni ucharopafadzwa nechigaro choushe chaDhavhidhi, chichasimbiswa pamberi paJehovha nekusingaperi. Naizvozvo mambo akarayira Bhenaya mwanakomana waJehoyadha, iye akaenda akandomuvamba ndokumuuraya. Naizvozvo ushe hwakanga hwakabatwa naSoromoni hukasimbiswa. Amen. Kuuraya kwaakaita Shimei wakanga waruramisira. Asi hope kuti muri kunzwa zviri kutaurwa neshoko iri. Pari kubuda Jesu apa. Muri kupanzwa? Pari kubuda Jesu. Ndidza ndikupa example. Ndokuti ndikataura ndisina maexample zvingakunetsei. Endai pana Johani 8 verse 1 to 11. Panotaura pamusoro pemukadzi wakanga waunzwa navaprista achinzi wabatwa achita upombwe. Mutongo waifanirwa kuitwa ipapo ndikokuti anofanirwa kufa. Chero dai vaprista vakamutaka namabwe vari kwaari, aingofanirwa kufa. Asi Jesu vakatoona kuti vanoda kutomuedza zvake. Zvikanzi uyai naye. Vakauya naye. Vakamupa mhosva yake vari pamberi paIshe Jesu Kristu. Iye akaramba akanyarara zvake akatarisa pasi. Akasaona kuti vari kuenderera mberi. Zvikanzi akasimuka. Akabvunza akati, pane asina mhosva here pakati penyu? Murairo unoti, amuona achiita chinhu ichi ndiye anofanirwa kutanga kukanda dombo. Asi Ishe wedu Jesu akati, kana pane asina mhosva, asina kutadza, ngaatange kukanda ibwe. Muri kuona? Zvikanzi vakatanga kubva ipapo ndivai vaprista vakuru navanyori navamwe, kuzopedzisira zvavo vanhu vasina basa rudhendero rwakuenda rumwe ruchikanda mabwe awo pasi, nokuti vakanga vachida kumuumburudza nezvitinha namatombo avakanga vanawo vachida kuparadza munhu. Asi Ishe wedu Jesu Kristu zvakagumira ipapo here? Mashoko ake akagumira ipapo here? Handika akabvunza mukadzi uya akati, pane anokupa mhosva here? Zvikanzi hapana, zvichireva kuti vanhu vakanga vamuregerera. Ishe wedu Jesu Kristu akati, neniwo ndakuregerera. Asi chinzwai mashoko aya akakukosherai imimi kuti muzive hunhu hwaIshe wedu Jesu Kristu, karekta yaIshe wedu Jesu Kristu. Akati, enda zvako usazotadzazve. Apa kana achida kuzvirerutsira tongoti akanga amudza kuti asazoita chivi chimwe chetezvo, nokuti hapana munhu asingatadzi. Asi kana akanga amuomesera ari kureva kuti hapana chivi chaifanirwa kuita, zvichireva kuti mutongo uya wokuti aifanirwa kutakwa namabwe uchiripo hausati wabviswa. Muri kuzvinzwa ka? Zvikanzi handina kuuya kuzoshandura mutemo yaMwari, ndakauya kuzoisimbisa. Asi pazvinhu zvose sezvatataverenga kuna Isaiah 1 nekuna Isaiah 42, zvikanzi wakaita neunyoro netsitsi nemwoyo wokuregerera, achiziva chatakaitwa nacho. Ndo zvakafanana napani? Pana Soromoni. Soromoni akaregerera achiziva zvake kuti chi? Shimei mutadzi. Shimei achatongotadza. Chiro dai akaida zvake kuti akatuma vanhu akati, endai munotora varanda vaShimei mutize navo kumambo waGati. Shimei aifanirwa kuzvibata, kuzvidzora, achiziva kuti achiri pasi penyasha. Mukadzi wakanzi, enda usazotadzazve, rangarira kuti uchiri pasi penyasha. Naizvozvo hama dzangu, kana tanzi tisazotadza,
naIshe wedu Jesu Kristu, nokutendeuka kwatakaita, nokuziviswa chivi namashoko aMwari. Tikatendeuka pachivi chedu, ngatiregere kuramba tichimuedza, tichizvidza shoko raMwari, tichizvidza mweya waMwari, tichizvidza Mwari pachake, naiye Ishe wedu Jesu Kristu neropa rake rakatiponesa. Endai zvenyu, mugare mudzimba dzenyu, musingatadze. Musati haiwa Mwari anonoka kudzoka, Ishe wedu Jesu Kristu anonoka kuuya. Redzirai timbofadaya zvedu, timboita zvatinoda, tichitadza nebwoni. Chivi chine mubayiro. Muri kuzvitonga. Haaziri anokutongai, imi muri kuzvitonga. Shoko namanzwi aMwari munawo kare. Kana iwe uchisarudza kuda kutyora murau waMwari, uri kutozvitonga kare. Hakuna kuzoti aiwa ndinenge azondipa mhosva. Hakuna munhu anokupa mhosva. Ndiwe wazvipa mhosva. Musi unoratidzwa chokwadi pachena, unovhurirwa chokwadi pachena, iwe uchamhanya. Hapana anokutandanisa, unozvitandanisa wega. Makanzwa imi zvichinzi navakare, ziso rinotsibwa neziso, gumbo negumbo, nzeve nenzeve. Tinowana murau uyu papi? Uriko kuOld Testament, asi ngatiendei pawakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Hanzi pana Matthew 5 verse yatitangire zvedu pana verse 38. Amen. Titozopedzisira zvinhu zvese zvinenge zvinongotaura nyaya iyoyo chete. Kwokutanga kwesoko zvinenge zvingopupura mhiko pamusoro pebwiko, pamusoro pekurambana, pamusoro upombwe, zvinenge zvingotaura chinhu chimwe chetezvo. Saka yatingoverengei zveziso izvozvo. Verse 38 zvikanzi, makanzwa kuti zvakanzi, ziso rinotsiviwa neziso, uye zino rinotsiviwa nezino. Asi ndinokuudzai kuti musadzivisa munhu akaipa. Kana munhu akakurova padama rorudyi, murinzire roruboshwewo. Kana munhu akakukwirira kumatare achida kukutorera nguo yako, rega atorewo nejasi rako. Hama dzangu, zvinhu izvi muri kuzviita here chokwadi? Nehuroyi huri kuadvertiswa pamajurawo, pamaTV, pazvose. Muchiri kuzviita here izvi zvakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu? Zvokuti munhu akakutorera hanzu yako yekumukati, unomupawo neyo kunze. Kana kutora yekunze, womupa neyo mukati. Nokuti Ishe wedu Jesu Kristu ari kuti musadzivisa munhu akaipa. Regerai achiita kuipa kwake pamuri. Zvikanzi kana munhu akakukwirira kumatare achida kukutorera nguo yako, rega atorewo nejasi rako. Kana munhu akakumanikidza kufamba mutunhu mumwe chete, famba naye muviri. Kana munhu akakukumbira chinhu, mupe uye usafuratira munhu anoda kukwereta kwauri. Amen. Zviri kunzi chii? Tsvagai kuwadzana navanhu. Zvokukakavara navanhu izvi hazvina kunaka. Hongu matare akanaka anotienzanisa. Nyangwe zvavo matare edu emunyika yeZimbabwe haachashanda. Zvangofanana nekuti hatina matare. Haachashanda. Wakapona wapona, usina kupona hauna kuponeswa. Zvangofanana nekuti mapurisa achiri kushanda zvakanaka, hazvichaitika izvozvo izvi. Nguva yacho takaifura kare. Zvinhu zvashata munyika. Muri kunzwa here? Kana munhu achikupomera mhosva yausina, iwo ukatadza kuzvipruvha kuti uri innocent, akatadza kukunzwisisa, haisi nyaya yekuti imhosva, une mhosva kwaari, agara achida kungokuitira zvakaipa. Regedza aite kuda kwake. Chivi chakakura kaichi, muri kuchiona, chekuti unoitira munhu zvakaipa munhu asina kukutadzira. Chivi chikuru. Achidzosereke zviri izi. Muri kupanzwa? Kuchiripira kunonetsa. Unochiripira neiko? Nokuitira vamwe vanhu vose zvakanaka here?
azvibatsire kuna Mwari izvozvo, nekuti uyu wawakakanganisira uyu pamwe akatofa kare, uchamuripira nei? Uchadzosera here? Zvinhu zvawambomupa mhosva, uchimupomera, uchimunyadza, uchimurova mambama, uchimurova zvibhakera, uchimuitira zvose zvakaipa. Pakuzozvigadzirisa uchazvigadzirisa sei? Ndiani achakupawo mambama, achakurovawo zvibhakera? Ufunga zvinongogadziswa nemari chete zvinhu zvakadai? Wakatotora chinhu kare chisadzoreke kwaari, wakamunyadzisa. Uchada here kuti akunyadzisewo kana kuti akuitire zvaanoda zvakaipa? Iye haana kukumbira kuti umuitire zvakaipa. Uchamukumbira here? Nokuti kumunyadzisa kwawakamuita hakuziko kukunyadzisa kwaanenge achida kukuita. Zvino kana achida kuita zvakapfuura ipapo, anenge asina mhosva. Nyangwe akadimbura musoro wako akateura ropa rako, haana mhosva, nekuti ndiwe wamuvhumidza kuti aite chinhu ichi. Kana muchitonga vamwe, zivai kuti muri kupita musina kumanikidzwa. Naizvozvo kana muchida kuenzanisa nemunhu wamunenge matongera, regedzai akutonge sezvaanoda. Haikona kuti aiwa ngangondiitira zvandakamuitira chete, kwete. Murau waMwari haushande uchidaro. Jesu haana kuuya kuzobvisa murau waMwari. Musazvidze nyasha dzamunenge muchiitirwa. Murau uripo unokutongai, moukanganisa, Ishe wedu Jesu Kristu kuitirai nyasha. Zvino makazidza nyasha idzodzo, muchagoitirwa sei? Munoziva murairo, hapana asingazivi murairo pano. Asi muri nyika yavatadzi antu, munoda kugara muchitadza. Zvikanzi itai rudo kuvavengi venyu. Makanzwa kuti zvakanzi idawo kwako uvenge muvengi wako. Asi ini ndinokuudzai kuti idai vavengi venyu, mugonyengeterera vanokutambudzai, kuitira kuti mugova vana vababa venyu vari kudenga, ivo vanoita kuti zuva ravo ribude pane vakaipa nevakanaka, uye vanonayisa mvura yavo pane vakarurama nevasakarurama. Amen. Mashoko iwawo anonetsa. Kana mukangoda avo vanokudai, muchawana mubayiro wei? Vateresi havaite zvimwe chetezvo here? Kana muchingokwazisana nehama dzenyu bedzi, mungakunda vamwe pakudii? Ko, vasingatende havaiti zvimwe chetezvo here? Naizvozvo ivai vakakwana, sezvo baba venyu vari kudenga vakakwana. Amen. Mukupanzwa kutonga kwaMwari. Zvikanzi oraiti iwo wandiitira chakaipa, ini handichada kuzvitsivira, ndakusiyira kutsivira mumaoko aMwari. Zvichireva kuti nyaya pakati pedu haisati yaita sei? Yatongwa. Nyangwe ndakati ndakakuregerera 2000 times, uchiti sorry, ndoti hebo, sorry, hebo, sorry, hebo. Pachivi 1 chaunenge wanditadzira. Kutonga kwaMwari kunenge kuchiripo vantu. Nekuti ndinachanda kuitira chakaipa, iwo ndiwakandiitira chakaipa. Saka Mwari ndiye muenzanisiri, kutsiva ndekwaMwari. Rangarirai zvamunoitira vamwe, vasingakudzorerei, muchingovaitira zvakaipa. Tingapedzisire nepapo. Pana Jesu naPetro. Ngatiendei kuna Johani 21. Ishe wedu Jesu naPeter. Tunotangira pavhesi 15 kusvika pa25. Tichaitei kuverengai. Jesu anosimbisa Petro. Vakati vapedza kudya, Jesu akati kuna Simoni Petro, Simoni mwanakomana waJohani, unondida zvechokwadi kupfuura ava here? Akati, hongu Ishe, munozviziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudza makwayana angu. Jesu akatizve, Simoni mwanakomana waJohani, unondida zvokwadi here? Akapindura akati, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati, chengeta makwai angu. Akatizve kwaari kechitatu, Simoni mwanakomana waJohani, unondida here? Petro akarwadziwa nokuti Jesu akanga amubvunza kechitatu achiti, unondida here?
akati, Ishe, imi munoziva zvinhu zvose, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati, fudza makwai angu. Ndinokuudza chokwadi kuti zvawakanga uchiri muduku waizvipfekedza uye uchienda kwaunoda, asi kana wakura uchatambanudza maoko ako, uye mumwe zvake achakufukidza agokutungamirira kwausingadi kuenda. Amen. Zvikanzi inini handizini ndinokutonga pamusoro pezvawakandiitira paya pamberi pavaprista. Handikati kambenge ndakuudzawo kuti iwe uchandiramba, asi hauna kubvuma magwaro. Wakaramba murairo waMwari wakanga uri mubhuku dzvene. Wakati haiwa uchakurwirai, uyezve vamwe vako vose vakadaro, mose makaita chivi chimwe chete. Tikaendeswa pamberi pavaprista vakuru, vakandipa mhosva. Iwe wakatanga kundiramba ipapo, wakandiramba katatu, jongwe rekarira. Ina handikudzorere, asi ndinototi fudza makwai angu ugosimbisa vamwe vako. Mukuzvinzwa? Munhu akanga anyanya kumutadzira ndiye waakapa basa, ruregerero rukuru rune tsitsi nenyasha. Zvinonzi naIshe wedu Jesu Kristu, handizini ndinozvitsivira, Mwari ndiye achazvitsivira pakupedzisira. Ndiye achasarudza nzira yaunofanirwa kufa nayo. Zvinonzi asi semuprofita wako ndinokuudza kuti chinhu ichi ndicho chichaitika. Akamuudza nemadikimikira mafiro akanga achizoita. Jesu akataura izvo achiratidza mafiro aizoita Petro ndapa vhesi 19, achikudza Mwari. Ipapo akati kwaari, nditeverei. Petro akacheuka akaona mudzidzi uya aidikanwa naJesu achivatevera. Ndiye uya akanga akasendamira pana Jesu panguva yechirayiro, uye akanga ati, Ishe, ndianiko achakupindukirai? Petro akati achimuona akabvunza akati, Ishe, ko uyuwo? Jesu akapindura akati, kana ndichida kuti arambe ari mupenyu kusvikira ndichidzoka, unei nazvo iwe? Unofanira kunditevera iwe. Nokuda kwaizvozvo shoko rakaparara pakati pehama kuti mudzidzi uyu haaizоfa. Amen. Ndingotsanangura zviduku. Johani akanga angotadza zvakaita Pita. Musi mumwe chete iwowo vakanoenda paitongwa Ishe wedu Jesu Kristu, asi hapana chavakati bufu vari vese. Uyu Pita ndiye akazoakiuzwa zvake, Johani haana kuakiuzwa, but hatizive, hazvina kunyorwa. Saka zvisina kunyorwa toti hazvina kuitika. Asi mhosva yakanga iri chiripo, nokuti nomusi wokudya akaramba akati haangasiye Jesu Kristu, achaenda naye pose paanenge ari. Akanopinda mukati umu, asi haana kumirira Ishe wedu Jesu Kristu. Nyangwe paaipuhwa Petro mhosva, iye haana kumbozvifunga. Angazvitira anga asipo padhuze. Asi chakaitika ndechekuti haana kumirira Ishe wedu Jesu Kristu. Akanga ari pakati pavaya vakati tinokufirai. Akanga ane mhosva. Ndosaka Pita ari kubvunza kuti ko uyu munogopa mhosva inini yekuti ndichafa nenzira iyoyo chete? Ko uyu hamusi kumupa mhosva sei? Muri kupanzwa kama? Vose vakanga vari vatadzi. Asi taona tsitsi dzinoshamisa, tsitsi dzine kuregerera, tsitsi dzine rudo rwokuda vavengi panyaya iyi. Petro wakaramba Ishe wedu Jesu Kristu. Zvichida basa rake raifanirwa kutopuhwa mumwe wavadzidzi, nekuti vakaramba pachena. Vamwe havana kuzviita, asi ndiye akatopuhwa chigaro chepamusoro, zvakanzi simbisa vamwe vako, ufudze makwai angu. Muri kupaona apa? Ruregerero rukuru rune tsitsi, matongero makuru azere netsitsi. Zvikanzi pakurakidza tsitsi, kana tichinge tatonga, tinofanirwa kutonga zvine kuenzanisa, kunosiya zvinhu zvakanaka. Kungoti ndakuregerera chete hakuna kukwana, asi panofanirwa kunge pane rudo. Pachisiya, kana munhu akumbira ruregerero zvachokwadi asinganetsekani. Makaona uye akauya ane mhosva, akarakidzirwa nyasha
mukadzi uyo akabatwa achipomba akarakidzwa nyasha naishe wedu Jesu Kristu. Nyangwe zvakakavimbiswa kunzi haufanirwe kutadzazve, nyasha dzakanga dziripo aida kutakwa namatombo. Pamatongero edu atinenge chitani atinenge kubva tangoti gwa nekuti murairo unoti chakati. Takatevedzera murairo nenzira iyoyo tinonge tava nemwoyo yakaoma. Nyangwe zvedu tiri kuita murairo, Mwari haadi zvakadaro. Kupanana mhosva hakuna kunaka. Murubanzo, Mwari anoda mwoyo une tsitsi, somufananidzo weuya wechikwereti. Wechikwereti akaita sei? Akaitirwa tsitsi naishe wedu, naishe wake, asi haana kuitira tsitsi mumwe womuranda akanga nechikwereti chake. Ngakuve nekuenderera kwetsitsi nerudo. Zvikadzi pose patinotonga panofanirwa kusara pane rugare nezvinhu zvadzokera panzvimbo. Rinoranga riri zuva regumi rimwe chete neshanu rokuverengwa kweOmer. Ari mavhiki 2 nezuva rimwe chete. Chisarai. Ndosaka Jesu achiti ndiye mutongi mukuru, ndiye anoziva zvose. Mwari ndiye anoziva zvose. Isusu pakutonga kwedu tinoita tine kuziva kuduku. Nyangwe tanzwa umbowo hunouya pakati pevanhu vanenge vachida kutongwa vari vaviri, mumwe anokwanisa kunge achigona kutaura kupfuura mumwe, tichasarudza rutivi rwemunhu anogona kutaura. Naizvozvo kutonga kwedu ngakuve netsitsi. Kunofanirwa kunge kune tichiziva kuti nesuwo tinotongwawo zvimwe chetezvo. Panofanirwa kunge pane kururamisira, asi nokuda kwekusaziva zvinhu zvose pakutonga, ngative netsitsi pamatongero edu. Ndosaka kune dzimwe nyika vakazobvisa madeath sentence, nyangwe pavanhu vanenge vaita zvakaipisisa, vangoti vararame zvavo mutorongo kusvikira vafa. Mbokupanzwa vanenge vachipupura kuti hatizive chaita kuti munhu atadze namatadziro ari kuita. Zvinotoreva kuti kwaanobva uko kutone zvimwe zvinhu zvakanyanyisa. Ndopamunozoti pamwe mweya yemadzinza zvangomubata, pamwe isosayati yaanobva yakangoipisisa, nokuti zvoshua zvokwadi huipi hwawandisa panyika. Zvinozi dzimwe nguva munhu anotadza haasi kutadza nekuda kwake, asi ari kutadza nokuda kwehuipi huri munyika.